Vanhu veZimbabwe vonayo. Tiri paRuzefa takakura maiziya. General. Vane nyaya vadomboturidza maiziya. Takakura tiri paRutsani pamakuruwani. Takadya depuro Gentleman. Tiromboda takunomba Gentleman. Kana takusifamba nemaAqua nemaFortune namaGD6 kudai nekudai so tavakadzimba dzedu. Tasazonzwa godo zvenyu hapana ripi yakanyanya. Mwari paguti tingata sei tingatikomborera. Ipapo titakudadisa Gentleman handikunyeperi. Sisi zvichimwe chemo chichipabho. Hapana nyaya nemambo pautaura tisenje. Ndo andida kuti mumbotsanangura rudende rwakatarisa kuti vanhu vachigone murodhi manenge vachimbonyatsotsvina sei. Isusu redu Gentleman patochinda tifisi travis machiutika. Of course right. Zvinomba ukama hwakanaka naMwari Gentleman. But sitaona zvitarisisa futi at the same time. Kurinadi ndire tinoona futi zviri zvinhu zvinokonza kuti isusu mafia tiri rudzwa. Since wanawo vanenge nemipira yavo yanenge vachitamba tuchitandi maiziya tumagemu twavanodai so vari kuti maiziya saka zvinhu zvekutoti isusu papaya chiita kuti kuvatsoma-tsoma zvinodita futi kuti vazotiwenge kuzita kuti watsoma-tsoma chadiseba zvinhu zvavo saka isu ndopatozika easy takadya vakulayo Gentleman takamedza firiji papaya toita tongosvitra upenyu hwedu then inditikamzi times chechi tiri kuchapero tongomhorisana kuchapero kapera totangobuda totoparadzana satopera. Saka imimi pamuri kunyatsoti imwe nyaya yabaizi because remember kuti vanhu vari vamuri kutsanangurira vanogona kusanzwa malanguage waiziva kuti kudhara munhu anozonzwa kuti imwe nyaya waiziva ichangoda kumecha-mecha vashoma vanogona kunzwisa kuti udombozama kuti chisanya totaura kuti vasikana zvavanoita ndezvekuti anogona they pretend to be holy in church. Kana vari vanzi kana vari machechi vanopretenda kunge vanhu boma isi. But when you are straight, they see us as you are useless, you are valueless. They don't value us as church guys. Right? They value their boys of Mtoriro, of boys niggas. Those niggas in the Kaburu and the Karukamso and stuff, but yes, society says, that mberi ndokwati kusungoda Gentleman since isuti kumberi titakudadisa ndikunyepere aiwa zviro obvious mberi sange takudadisa. Saka ndofunga manyatsonzwa pane point yaGeneral Chidhakwa hanzi vasikana vanekamuka kusaiza kavanoita kakurerutsa vanhu vakomana vemuchechi dhani timu rekunze maiziya rimwe rekunze kana chiti rekunze tiri kutaura vanhu vasingaendi kumachechi maiziya magevha maiziya vanongofunga kuti ghetto life imwe yaya vanenge vachingozvitora vange vakapenga ndo vanoti vanhu vane skill than ivo vanoenda kuchechi maiziya because magentleman anobaya kuchechi ndo vanenge vane style yaka iri whole. When it becomes street they see as gospel people are havanyatsoita chaizvo. Saka imi munofungidzira kuti pangagadziriswa sei pani papo? Ipapo pakashata sofa haisana nesolution now. Hamusati mane solution apo but pachagadzirisika but hamuna imwe idea here yamungada kuvaudzawo kuti maybe vakambotira idea munoona kunge ngavambotarise vana mukoma vanenge vava mukuru nditi vari mastreets vambotarise future yavo ndinotarisa futi vana bamukuru ekuchapero kuti vanenge vapapisona life then tichienda mberi I think vanobatsirika. Saka masisters angu ari kunze kwanzi chimbotarisai life yamuri kuti ndo life vakomana vasingaendi kuchechi motarisa kuti zviri kumbofamba sei kune vacho vasingaendi kumachechi vamunochiya upenyu hwavo kuti vamwe vahombe vavo vari kurarama zvakaita sei then mobva mazotarisawo vanhu vari muchechi maiziya mabrothers akazvibata akadzikama muona kuti life yavo yakamirawo futi sei musati matanga kuda kumhanya because otherwise hanzi munogona kuita sei kurasikirwa nelight riri kumberi maizi hanzi munogona kuvarairwa nezvinhu zvawapabati saka right hanzi mukafa muri maloji. Saka masisters kunzo I hope pabata and panzwisisa. I'm sure kuti 1 2 3 vachabatsirikawo neadvice yabva kuna General Chidhakwa maiziya kuti aiwa
ngatitarisei kuvakomana vanoita zvekunamata ndizvo. Kunamata ndokune yes. Hanzi kunamata pamberi nekunamata kwete kuda kuzoti mapedza kuti hamuri kuita kunzoko maizi moda kuchizoya muchechi makuda kuita kunge muda kuti Manchester isiriko. Hamufaniri kunge muchiita iyoyo maiziya. Masistra advice yabva kuna mukoma Chidhakwa. Please. Maziso enyu ngaagare muchechi. Maiziya ruchiva rwenyu ngarizare muchechi maiziya kune mabrothers. Iwo mabrothers wacho hamunawanza munoda kuva mabrothers advice iripo ndeyekuti of course Mwari anoda kunamata but ngativhure kuti maziso enyama titsvage totanamata toudza Mwari toda mabasa totsvaga mabasa toti iwo masisi acho asanyanya kuzotiza kuenda kunzoko because futi tinyalida futi izvozvo nyaya kuti zifinance saka kuti mabrothers ngatsvage mabasa saka tiri chirume action. Saka tiri kuti nerimwe side mabrothers ndo vari kukonzeresa kuti masisita azonge achibuda pamwe pacho because togona kuda kuti tika 10% but kazhinji kacho mamwe percentage aya arikunyanya kukonzerwa nekuti masisita adanyanya kurwa neinfluence, environmental influence, peer pressure kunyanya kuda kupisa pamasocial media. Wana ruda iPhone nemahonda fit wada urorwa Android. But ndine one question ndoda kumbokubvunza Mr. Chidhakwa. Ndeyekuti imi makazvitarisa vakomana vanoenda kuchechi nevakomana vasingaenda kuchechi ndevapi vari kuenda kumabasa? Muona zvikuzoitika mukoma wangu wanoenda kana vakomana vanoenda kuchechi andika of course vazhinji vachokuenda kumabasa wandika but kana vanonga vasiri kuenda vaya havasi kuzotsvaga because mari haisingowanikwa kumabasa chete chindomena kaswera mustriti kudai nekudai so hauzoshaya mu1212. Saka boys chizoswera takakula then mafia ari kunze rero ndopari kuzoswera richimhanya then masisa upazonyanya kunakira nemwe mari kunze riri kuhasela. Saka neimwe point muri kungoti mabrothers ofuti ngatinge tiri manye panyaya dzemari ipapo hatisi kuita zvekuti mafanisi munhu ngatsvage mari. So mabrothers message futi hanzi munhu wechirume ngaagone kutsvaga mari risk to be there. Man, hanzi risk to be there maiziya. Sa ngatiriskei maiziya kwete kuzoriska zvekuti unozopinda mujeri but ngatiriskei zvekuti mari inge iripo masisters anga achiona kuti aiwa pane future yakanaka bhodhi vakarongeka maiziya. So mabhodhi anopinda chechi handiti ungobata vese kunamata zvisine kutsvaga mari saka tiri kuti pamberi nekutsvaga mari nekunamata saka pamberi nekunamata nekutsvaga mari life ichienda mberi. I think ndo zvatinazvo musora nhasi maisi atiri parutsani. So thank you guys, ramba muchitisapota. See you next time.